ngatirege kudzokera last time. Pane nyaya yakabuda yekuti akatora mwana ari under age akaenda kujeri akabuda nenguva shomanana, nyaya yakazoenda kusupreme court. Ini mambo Busha handibate nyaya yaenda kuhigh court, yaenda kumajesty, taenda kuchii. Ndine chikamu changu chechivanhu chandinobata choutiwirirani whatever zvakaitika. Mambo anozokuadvisa chiendei kwakati, chiendei kwakati. Kana singaibaona nyaya iyi yakaenda kusupreme court, inenge sokuhandiswa kubata. Ndinoda kubata nyaya iripo nhasi yokuti vana havasvika pakuita sei, pakurambana. Ndosaka musoro ndakaona makanga mune shungu stering, ndatenda nhasi mauya ndikuratidza kuti aiwa takataurirana tese takawirirana ndizvozvo ndozvatiri kufamba nazvo. Saka takapane chikamu chimwe chokuti vanhu ava vakanga vane nyaya yavo. There is an unfortunate thing chakaitika futi. Murume watotara kuti chikombo haasisipo. Mukuzviziva ari kunzi akashaya. Ari kunzi akajamba murori ichifamba. Kwete nenyaya idzi anga nedzimwewo plus iyoyo. Saka nyaya idzi katidzibata, muri kuona nyaya idzi, pane vamwe vasina hana vanobva kupinda munjodzi, vamwe vanoda sei, asi zvinhu zvinenge zvichiitika mukati meupenyu. Saka mukaona Mwari achikupai mukana wokurarama, ngatiuchengetedzei handizvozvo. Ngative nenguva yekuyanana yakawanda pane nguva yekuvengana. Ndinofunga mazvinzwisa. Mambo nzeve dzavo dzinongozwa dzinenge dzichiuya mafoni achitopinda kuti unoziva nyaya yakadai tichizinzwa, asi ndo zvakaitika. Ndiri kunzwa kudaro. Ngatitangirei patasira. Muchikuda mudzimai here? Muchikuda mudzimai here? Alright. Mazuva ano tikamanikidza munhu zvine njodzi handizvozvo? Zvine njodzi. Mweya vamwe haina kusimba. Pana vamwe vatadzirwa vatoguma. Kune vamwe vatadzirwa vasingacheuki. Saka ndobva tasvika. Itai zvamaita baba zvakuda kuita. Kugama. Zvamambo hazvichinje. Zvinongoti pane hunhu hwazvo. Pamusoro ichangamira. Ndandichikumbira kubvunza kuti shereni rihongo handisi kuramba kuritambira. Asi kuritambira kwangu pari zvinhu zvine ndiri kugara kumba kwemurume ndokwandiri kugara nevana. Sechichemo changu chandakambopawo pamashure kuti nhasi akandipa shereni ine ndiri kubva ndabva here pamba apa, nekuti inini kwekuti ndiende nevana ava handina, ende kuti ndine tarisiro kuti ndichanonowana mumwe murume wokuti ndichabereka naye vana ndine maoparesheni. Saka inini ndinoda kuziva kuti achinditambidza nhasi ndiri kubva here pamba apa, nekuti mimi ndakanzwa muchiti munoudza sabhuku wonditsvagirawo pekuita sei pekugara, ende handina kwandinoshanda kwekuti ndinokwanisa kuti nhasi mukanditi apa pekugara ndakubva ndagara nevana vangu. Handikurumidzira. Pane tichasvika property sharing. Muchatoona kuti pamwe munogona kupfuka nyika kupfuura murume wacho ari kukurambai. Kunyepe. Hatisi kuvimbisai kuti muri kuwana zvakawanda. Aiwa, ini handidi kugara ndiyo. Ini chandoza chivati chechoti kana munhu arambiwa une zvikonzero. Ende Bhaibheri rakanaka. Chinhu chinorambirwa mudzimai chii? Chii? Upombwe. Aiwa kuti hamuna kuita iwowo. Kuzi kana makaita iwowo ndonokusunudza iwowo. Shamani? Makauita. Saka zvinoreva kuti mimi muri kumabuda munhu. Haisi secret. Ndo vanafarira Bhaibheri rinondibatsira kuti mutonge nyaya yakaoma yanga yakaoma. Kasi maguma mega kuzumburisirwa munhu upombwe handizvozvo? Ndinotozviziva. Kasi mukana uripo. Inini ndiri mambo ndinokumbira mazuva. Ini ndakakuvimbisai tokupai pekuenda handizvozvo? Takaramba takangodaro tichakupai pekuenda. Kasi anovaka manje ndopasina. Kasi mambo nzvimbo yakaita sei? Vakupai. Chima chiinda munhu wana anotaura chakati zvinhu zvingani ndozvandakurambira mabhoyi dare rechirwa mabhoyi shereni ndakurambira nyaya yekuhura nambatu ndichocho chandavarambira ichocho.
Yaifambi baba sina chimwe chinhu chakachinetsana pa. Mauya nani? Ndoramba chibvunza nyange ndiri kuziva mauya nawo. Wangu ne Aiwa kwete iwe. Mauya nani mama? Ndauya nasisi vangu namama vangu. Enda kuna gogo. Ndo wandikubvunza kuti inopa gogo. Amaya asi dzawo inopa gogo. wangu. Tinomboedza kuzviumba atingopwanya chete. Last week tikatidzokera, last week Bajwana tikatidzokera kumba. Tinoedza pamwe pacho haugoni kuchinja pfungwa dzemunhu. Saka pamwe pacho tinoedzawo zvishuwa kuti timanikidze zvimwe. Mwoyo unenge une murume hauchauziva. Ndopedza ndapinza mwana wavanhu munjodzi. Zvaka there is life after sis. Hapana. Ndozviripo. Hamusina murume. Kasi muna baba vevana. Saka mutorawo kwa kuremera estere kwevana. Kanzwa nyaya yevana sei. Inyaya yapera ende munosaina. Vana vanani? Varumba wangu na mea. Pane mwana enda kuchikoro? Wane ndiasingaende achine. Ndaida kufundira kuti kana zvichigoneka madzimai zvaarutaura kuti havana kwokuenda nevana. Inini pamupangu pakatambanuka kuti ndichengete vana ivavo vachienda kuchikoro votsvaga zvavo kuti vaende. Asi vanosiya zvavo vachienda kuchikoro. Ini handibvumirwe. Custody yevana inoitwa nesocial welfare. Pane pandotangira nokugumira. Ukandoona ndakupindira ndichizoti ndichataura nesocial welfare. Kasi kana pakadai pane vana vatatu panondinetsa. Ndinorifeya nyaya yesocial welfare bhindura. Handiti uko munoenda bhindura kamo. Munoenda social welfare bhindura. Iyo vari makore vangani wauti amai vangaendi kusiya vanhu. Vana vachiri vadiki, mukuru ane 10 years, mudiki ane 3. Kunze kwamai vavo. Amai mimi amabuda nzvimbo yenyu unotoona. Toita tomukuona sabo. Zviri pamutembo. Chandisingagoni kukupai munda zvino vana vakwabusha vawandirwa minda yawanda. Ndobvunza kuti munobva kupi? Pamambo ndikataura naye akakupai munda. Kwandogara. Mubva mambuzvusha. Mushakwangu ndipasei. Asi kwandandakaroorwa kufunda nefu. Saka muda kugara munhu tokupai nzvimbo munhu. Pamunenge maona kwavakodzera. Tivanyorera tsamba. Asi munda hatina kati. Tombokupai stand zvemunda zvichionekwa. Handitenda maita basa. Zvapera kaizvona. Inini ndechikumbiro. Nyaya iri kukumbirwa yokuti mudzimai amboramba ari pamba handichada zvachose. Ipapo ndokumbirawo nani starta chaizvo. Saka vana vaitwa sei? Ndo zvandinotaura kuti vana ava vangatogosiyiwa kwenguva shoma. Mutemo hautitenderi. Saka zvanzi namambo. Hatichapindira nyaya yevana. Mutende Social welfare. Mudzimai azvinzwa. Kana chinzi marriage yapera tikunzwa ndana ndindozvo. Vakazvinzwa. Kasi ini handisiso nyaya yesocial welfare inochabata patiyani. Mazvano mambo vakangwara havadi dzimwe nyaya dzinozoramba. Zinai mambo toita sei? Endai iwewe mudzimai azvinzwa kuti musha marriage yapera nhasi. Kasi haasumuke nhasi. Angasumuke nhasi. Anongogadzira chakura zvinhu zvake. Magovana muziye. Ndopataita kuti Emuziye iripo. Nesa tobva tangoita. Tipei tiite. Matobva makagadzirira. Akazonyora ndakumakona. Arakuzata. nabepa randinaro. Ini ndokoziva zvinhu zvandinazvo bepa handinachandika nyora. Hazina kuita. Handi haasina kunyora. Zvinoshandisa riripo. Pane imba 3 rooms. Afunda newo. Une permit yemunda here? Aiwa ndini. Unogara pamumba pani? Ndinotorima pamunda pamukoma pamumba pandinogara ipapo ungoita stand. 2 residential stands
ari kupai ari Mbindura. haasi amambai haisi zvamambo gaidenzi unoona maenda pamajor street musweta matuma stenza mapabata ndaona makanyora kuti garikai neprogress fine ndazvinzwa kana zvakanaka muchiwirirana munogwana zvakafanira uyo yake uyo yake handizvozve kasi ndiri kungotaurawo ine kwaichaperera nokuti ine mapepa anecho nditi pane mota haria pane caravani pane odi pane benz pane daf pane ud pane tuma mashops kupunda nevo mashops rudzai Mashops akavakwa haana zvinotengeswa matak shops yes. UD board, UD head, mabirth certificate evana mumbechiredzwa izvi taendesa izvisi iye zvaenda izvo zvaendwa kudhara zvatova naamai ava aiwa pamusoro emambo inini ndichirorwa nemurume uyu nevana vake 3 vandakachengeta. Alright. Chitupa mumbechiredzwa ngabva takutangira pamumbechiredzwa mumbechiredzwa warinwa kuti apo siyai mumbechiredzwa maintenance yevana unoenda kuvhindura kanopuwa guidance nazotoshiba handiti handei pamaharia haria iriperi naishama haria iripo caravani ndeyamukoma haisi yangu oti iripo benz iripo dafu ndeyemunhu wokubindura ud ndeyekubindura fu matakishops aripo bodi reud iripo ud head ud ndeyeud irikuda kutogadzirwa bhozi rimakani saka inofanira kutobviswa pamota yachiiswa apo. mabirth certificate vana tozamaiza kutaura havatorina mabheri aya isi nyaya one day vana vanenge vari kutokukupai tsamba asi pamusoro imamo ndikukumbirawo nofunga munonyatsopaona peud rori iri pazasa ende dzimwe mota dzaari kutaura kuti ndaiverenga vamazoti pazasi pacho vamatimatakishops kufunda asi mota dzaari kutaura kuti ndakatengesa idzi kutaura pamberi pamwari baba taurai chokwadi pamberi pevanhu mota hadzisi dzangu hari zvinhu izvi mambo ndingataurawo kuti kana zvakatengeswa zvinogona kunge zvakatengeswa through nyaya idzi dzaita sei dzaitika asi ava bamukura pavaripo paya havatori na 5,000 yekutenga karavhana hazvina mambo ende mazuva akatoitika nyaya idzodzika zvechokwadi ndo pandakatoona bamukura vakakupinda muhariya kupinda mukaravhani memuya vachidhiraivha tendere kuita zvinhu zviripo iwe utoda kuti nguva ndeyako plus nguva ukasachayarisa inobiwa hatite izvo zviri indikuudza kuti kana zvinhu zvandatapa zvohondo ukaona munhu achibvuma katimbotilene zviri kubvumwa tiita sei gara wakapoketa gara wadya magesi anasi anobaya hari yairipo handizvozvo wabvuma ke hari yairipo asi nditezva ndichada kutaura aiwa hapana problem hari yairipo caravani tapisa haipo odzi iripo benzi iripo dhafu haipo ud lori haipo matakishops aripo ud board neud head mawirirano ndozvinhu zvipana zvatogona kuita sei kudhira hande pahariya inotorwa nani zvakaita madzimai paakauya pandiri ndandine munhukadzi kare saka ndakatondiwana ndine mota dzandandinadzo karewo kuti imwe stendi yatotira pamwe stendi 2 atikutaura nani naisisi miraika mumhanyika kurambana saka uri kuti muna musiyataure zvaanoita hariya ndeyangu koodi chiwere odi A4
Meno ndenda kumupa ipi pakati peOD neBenz but ari handeyambo asi izvo zvakatofa kuti achinda kuti isiya mumusha. Saka kuda kumupe chiya. Kana tine Benz Benz ye haifambe because kubva patata tine Benz neOD. Benz neOD. Ndo zvatinazvo pana. Amai tine Benz neOD mode. Ndikuzvida zvese. Tora wani. Asandapedza munoona usaite nhafu sisi. Asandapedza. Tine mataxi. Pane zvinhu zviri obvious. Zvokuti unozoti pastand ka. Angapoka nyika zvake ndosaka abvuma zvese. Pane zvimwe zviri obvious. ini mambo ndikuona ngemurume weko dai apiwa mukana anyora list rake akashanda nezvinhu zvinamaya ari kuramba zvese saka twepospoda tomuteuzoaimezwa hozi zvakakofanana aiwa zvakafanana inge avumaizvinavume ndozvatiri kuita ngasarambe zvinhu zvaambobvuma karavhani zvaita bhisa nemapepa erezvi emota ndine mapepa ehariya ezvauri kuramba iwewe kuda kuti uziva mapepa acho nekuti zvazvaito mudzimai wako achizvicheka aiwa zvinhu zvezve zvazvinobvira zvaita zvangu zvakaita ini makanika anenge mota dzakawanda pane zvinhu zvawambobvuma kazvawazotanga kuti iwe wambozvibvuma odi nebenzi aiwa ndati odi nebenzi ndomota dzangu dziripo odi nebenzi mudei ndozvandataura asi wandiudza zvakareva handauzi kuti motikari dzine mapepa dziri kunzi naadzimai vako ndosindo dzavo tikuti woshuya nemapepa acho kuruva kuti adzimai zvamamuchiti ndezvida asi zvani bozi motikari dzakasiya hadzino ndinoita kufonera vanhu vachazvibonetsa togona kuti vafonera because tiite zvemafoni mataxshops pane mataxshops tu 1 mataxshopa inenda ndikufunga kuti nemaonero angu haagona kuti tipe mudzimai wetaxshop nokuti anoramba kutenderera kuzvinozikonzeresa mheremhere mangwana zvino kana ndakamuramba akazengwana mukoma kana muningira atozona akufamba achienda ikotenda kuti ndiakapunza muta wangu pane sisi takatifu anenge atsvakirwa namambo nditika iwo nomuvakira taxshop ipapo zvinoita tongokavaka kataxshop 2 days kanenge katopera zvakanaka alright taxshop ndakupai 1 kasi mapiri atakupai 1 ane maconditions iwe mukunda nevhu ndomumusha mako zata yese ndakazamukunda nevhu zvimwe zvinhu ngatizvitorese zvazviri bhozi isusu takada uya adhamandika munozoona dzimwe njodzi dzinoitika ka nenyaya yekuti kuti apini ini ndakupai 1 but naisisi unogona here kuzoparidza taxshop uri mukunda nevhu uri mushama azvibude inini chamari kana kuda kupawo munhu uchida kuti utore taxshop yake mubhadhari taxshop yake wosara ne2 osara zvakono 2 take it or leave it unobva kwauri unogona kuzviita handizive manje kuti inenge yakurepa zvakadii ozi ndakaita taxshop aimaonera ndikakaita kana takatitsitaura mari dzaitu kanongorepa zviripo here kana kuti kanenge kachiitwa sei unokareta mari anomakira taxshop ari kuenda wazosisi taxshop 1 day yako anokuconditions kuti akuvakira taxshop wauda kuenda andizvozve pane life yauda kurarama iwewe wanga urarama yawanga uchi nyange kwanzo waita chipambi but havasi kudeprive right yekurarama uchiita business handiri kuzvizwisa saka isi tongoramba tiri vanhu azoti achadzoka izvo ndikamubvudza kuti orit tamupa stenda kuvakira anoti ndovakira vana vangu kuvakira vana vababa vani saka pane zvinorunya zvinozodzora futi kuti adzokumba kwavo saka ndikuitai vanhu zvinhu zvikoti tikuita zvinzani zvenyu mese akaona naukama ndozoti ashona pane vandai kumbira kubvunza uvanisa unzwisise nekuti panzi mudzimai angu piwa taxshop
zvozonzi lezo kana achinge aunderstand zvozomuakira ndaida kuti painisijereswa handizviyasizoa kuti anofamba iwo wati tati takshop 1-1 iwo kati iwo wati hazviiti handiti ndikuti aiwa ini ndikuti zvinoita 1-1 wenda vanoda kuitora kana vanoda kuisiya tikakubvunza kuti iwo unogona uri kuvavakira takshop vauda kuenda wati hongu saka ndizvozvo iwo ndinobvesa chichemo chokuti munharaunda musemunzvimbo mandoga dare rinobvara kunzwisisa achiti izvo chienda panenge paiswa mudzimai unomuvakira takshop yake pa ndobva ndazvibvuma saka tuma takshop ndako condition ndiyoyo unopa kuvakira takshop mazvesisa kana musingafarira handikumanikidzi kana muchida takshop iyoyo inandinoinazo pamusoro inomo mungati zvenyu pandinenge ndaenda anondivakira asi anozondivakira chiri dzine kuti communication yedu apa hapatoriri pamwe ane dzimwe pfungwa mabuda kuti makapiwa motengesera because haasi kukudai paari ndozvanoda kutenda naizvozvovuma kuti achakuvakirai pamuchano wake ini chamunokuita chete kana maona pekuenda cheni kudzoka kudai rinoe changapini daro ndakazowana pakuti achadaidzwa ine daro muzokuita nomaita kuti paapowa stand paukuona iwo paunowana poda kuti paiswe takshop yako unotaura awe hatinetsi ndimakanika inobatwa yekudhraivha yacho zvinonetsa pane bhoti reud nehedhi yayo hedhi tati ngaibviswe ndemota iyi irikufamba yudhi yanga itaurwa ndeyani yudhi ndemanonzi adwewemudiot zviprove next kudare zviprove kuti yudhi yaisi apo zvakanyanya izvozvo ndo zvatikuda zvino utsadari komana mapepa ekaravhani mati wana mapepa acho here ekaravhani ndiva varipo varidzi vacho kana vasina vanenge vakutodaira kuti mapepa acho ari kupipatini kuti vavaridzi vacho vari ko bhodhi rita andine rori yada ndinaisana rori yakazofa injini ndobva tatanga kubreka ndichitengesera vanhu ndichibvisa ndichitengesera vanhu pakuita zvidaita ndobva rasara rakadaro ivaluwe price yarei matreboard anoita $300 but kana iye angonzwawo munhu anorida tongotengesa togawana mari yacho mupakati wezi ririko akaona munhu aida kuzochina chafai chinhu chakangogara chakaaonoka chinhuwo zvacho alright manyidzwa zvautaura alright ndazvinzwa amai anzi ngamaona paya tochekana mari rechi nepakati pakaipe ndakuchitokumbira kuti dai andibatsira noti iye ndiye makanika anoziva vanhu vanoda zvinhu izvozvi anotovaziva zvisingaite zvoti kana kada kutoritengesa nhasi rinotobuda odi nda kuti ibve pambapa mangwana ndini ndisisipo amai zvakangoita 1 week ndini ndisisipo ndoda kuti ibve mangwana inobva sei inofamba ndi haifambi inofamba mota ini ndini makanika mota enda ati pakaifamba ati driver zvakaita mota yakaita dambudziko ndinoti yakarohwa grasi yakumbirwa namukoma wangu wamota yavo yaita problem pavaenda nayo mubaba vanhu yanorohwa grasi ifamba paore pamashure ndodambudziko rikubati mota yainotofamba haina glass idomwesi vamwe haina glass mushure hapatorina glass zvachose kasi condition yayo yakanaka yakanaka asi udhiraivha wacho ivo abanguru chavo havagoni kutoisumudza mambo iye dhiraivha ye ndiye andokwanisa kuti dhiraivha mota iyoyo apo iponezeke toraikamise pamba aiwa ndiri kuedza kutsanangura kuti zvairi zvacho handiti zvinotoda kupi amai torai mota yemwana wenyu uye pamwoyo mwana wayo akachengetwa mumushamiri tikwainongoya kuti titore zvinhu zvake ese zvakaita saizvozvo nekuramba kwaita unenge asimudza zvinhu ndomuratidza kutoisa zvoenda kupi vaseke kusha kumwana wakadaro alright
ini mwana wangu chandikuza totopoa kuti ini ndinoasista dai muno ndibogova wakaona takuda kuasista kuti isvike pairi kusvika teizona kondisheni kumberi uku but pambaki mukatiomesera maidari ari bhadharo kunosvika kwaseike vanozotaura ndikatifambe mberi vanozotaura isusu panapa tapedza residential stands kamda kuwirirana ipapa mawirirana mungoenda kukoti kuti tikawirirana mambo apindire munyaya dzemaresidential stands mutema hautenderi andizvozvo ipo pamusoro chakamira ipo mastenzi wangu ndofunga kuti kuchanakidza nekuti ivo ndinovabvumidza vangu hadhizo vasasamura toenda vachiri kuitwa zvemastenzi zvaandakatengeserwa stendi sendi unovapa kawani ndinovapa asi mastenzi aya ane nyaya asi ndinotovapa kana ivo vanozongopedzawo nyaya dzavo ndichizongopedzawo dzangu zvagara zviriko mastenzi zviriko zvinopedzisa isitatisunga zvitu ichiti masuku amai kasi mambo apinde nyaya yemastenzi handiko munoenda namajasiti wenyu muchitirana ikoko ina handiko taura ndikutenda nekuapaita stendi ane sikodzere kuchisimudza zvinhu zvese achinisa pastendi aiwa mai mama chimboteererai amai amai kachigova zvinhuka azvinzi aramba ngaatakuri munhu anozvitorera zvinhu zvake saka mimi asistai mwana wenyuka nemwoyo unoda nokuti makamudaro odhi yachambeza yapera basa iri panzvimbo vavo mamai ukanzwa mambo vataura handiti vada kubatsira mese napedza ini zviri panapa napedza makavaka imba mese handiti takavaka zvakaita imba iyi mudzimai akauya ndine mumwe kare ndiandikatanga wakada imba iyi isina kupera batazopedza dining yange iri foundation atingoti mune 3 roomed house 3 roomed house sevhali imba iyi nini handibvumidza kuti itengeswe tinogona iwewe aikutengeswa zataitakuedza kutaura pamusoro zatateerera isa value pastendi haisi kutengeswa kufunda nevhini ndinotoziva kuti munhu hausi wenyu baba venyu ndovandoziva nevakomana venyu ndovakaona minda kufunda nevo saka imi makatoberekwawo zvakafanana nemunda uri pamba pedu isu handina right now vadhara ava ndovane right now saka inini ndakatoberekwawo kusvika ndawana wangu munda saka izvozvo ndozvinzwisa stereki itati value yechinhu ndoyandirikuda 1000 iri i500 reimba yanga mtigara nekuti pamusoro panaendawo kumbira ndingandoa kubuda kutaura zvisina basa zvine basa zvingaduda inini mudzimai ndimutora ka ndandiremo mudzimai ndiandikatanga kusimudza naye imba iyi vale tinogona kuitaura zvedu asi uyo anenge akutodawo mubhadharo futi webhozi aripo mukadzi wacho wandikatanga waka naye ndakazopedzisa dining rechi3 asi 2 rooms sedzi ndakatodzivakati mukadzi wokutanga ndiaitogara imba iyo foundation yemba yese mabhiridha akatovaka imba iyoyo ndini nyakutoabikira asi itori imba yaamaiguru kutobvira pafoundation imba isati yatosumudzwa asi amaiguru anga varipoepa vaigara ubindura amaiguru vaitogara ubindura ini ndantoivakadzi tu pa3 rooms ikuzvira kuhwa mari kuti ndakaisa ruoko rwangu ngadewo mari anenge atoda 1000 nekuti imba iye yakatoburitsa mari ndodarika ma3000 kuti ipere 3 rooms torimba svinu chimboendai kumba siya imba yakada handiti isu tinoda kuita revisit tinotsvaka panzvimbo poinoonekwa hadi kutaura zvinhu tisingazivi handizvozvo saka nyaya yemba ngatiisiye tamaine mobvisa mota yenyamapo kumapuo yoita kwahariya kobenzi amai vakaiona yapo madzimai vayo vakuru vayo vakawana ndine mota mbiri rori nehariya ndozvarambirwa zvino vakatondowa ndine rori nehariya mukuona ipapa ndikutaura mastenzi mairi ayo imwe stendi ndakatoenda kuchinjana nemota ndakuita yekutenga keshi ndakatengesa rori ndichiti vanhu vari kundidhiraivhira vakuita itsotsi ndibva ndachibveta ndiwane mota yekufambisa ndikachinjana neimwe stendi satakupa hariya yacho chitota mai vaodhia wenyu ndakubvunza mubvunzo kuti kobenzi mukadzi mukuru anga ari pei anga aripo anga asipo
Nama ifunza. Ai wakidzarira. Ndizariri. Ndiagureri asi ma 70s. Pedza kudhara mabasa kutowana $5 pamusoro pacho chinhu ichocho kutori nani. Waimota nyama ine taxi venyu. Property yese mubatora indei. Mapoto ndamai kunyeperesa. Hamuna kwaisa panapa. Kaona matotorwa navanhu vemukanda havasina. Zvakatengeswa nekuti pachikomba icho chakatorwa mari yangu kumukando. Inokwana kuita 700 chipiwa icho chashaya. Saka mari yakazobatwa navanhu vemukando ndoyatengesa midziyo yavo. Midziyo yakatorwa koko bhedha wacho ndio yakatorwa dhesi. Ndo rakatorwa. Ko Matress yanga iri yangu yandakapiwa Matata. Alright. Ko makumbezi. Makumbezi ndamusira yes. Hapana ana wana ndugu dayo. Turayame. Ko inzi. Chake chakasara masofa ne divide. Ndo zvinhu zvakasara mumba imomo paakatiita zvinhu zvake zvino. Munotora. Mumusira benzi torai izvo zvese. Masofa torai. Sei masofa. Divider ngaatore ndiyanga iri yangu ngaatore. Divider torai. Iyo haisina makumbo bozo kwanzi. Aiwa iyo Divider torai amai. Chipana TV. TV torai. Chimwe tukomba zita benzi. Solar torai. Ne water pump. Water pump yakaita sekozi murimi. Yakaita se. Water pump siyai. Ni generator. Chimwe chomba chiya mai. Batiri resolar riri kupi? Batiri rasiwa risina basa. Ko speaker. Maspika akatakura paakatakura zvinhu zvake. Ndokunga tapedza nai. Iyo ma TV ari kutaurwa kuti ndakatoitora TV haana TV yekumba. Iri mushopu hainetse mama. Iri mushopu. Koko yekufunda nevo. Ndakaisa uko. Waisa shopu? Uzomuzorera. Okay. Sapera. Ndakusira benzi. Asi zvakaita pane pandaida kubvunza pane decoder. Rine zita rangu ko ndidokota ndiri kusaita sei. Ndirangu. Bora. Yapera kame. Yapera asi pamusoro imamo. Amenoti nyaya yangu inopindawo muno mwere kanti haipinde muno. Zvandakaita amwene vangu amai vemurume uyu vakatora juzi rangu vachinditi juzi ranzi nderangu asi juzi iri rakatotengwa nemurume uyu zvekutoti juzi iroro nanhasi zviri kutondinetsa kuti ko vakatorerei nhumbi yangu yandakapfeka inini ende vatori nayo asi ndiri kungoisawo pamberi pevanhu kuti zvizovawo zvapupu zvejuzi rangu iroro. Ava ndo madhara anoziya. Nai munoita senyaya. Haina kupirwa dare yeadvice andizvamuti. Ina ndomboziva nditozvinzwa handisandamboziva kuti manje oraita mai muda advice ka moya kusero pandinofungidzwa kuti kana chiri chenyu ndechenyu nokuti munhu unozoti ndakagadzirwa zvechokwadi saka isu hazvitozotovaziva kadzi tapedza isu zvatanyora iteto mupurisa akaita nyaya iyi akaita nyaya iyi ndiani pamusoro zvekukumbirawo muchana iyo nyaya iri kutaurwa nemudzimai ari kuti juzi rakatorwa inini nditone hembe yangu yandikatoshaya yaandozivawo hatimazoona nozonyarara manje awe mazvita gesi yavharwa maita basa chisumukai munosainao tisangana chisumukai taura sisi tichipedza tipe imwe nyaya chitupa changu paakatora mabhuku hachisi chake uyo unonzani wewe vadzore chitupa. Ladies and gentlemen, it's now 2025 and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, nambenda nawo kuti vanoinstalla inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu and it's exclusively
product ine must batteries, must inverters, must what handisi expect, handisi nyatsoziva. Saka ndauya naMr Kech, an expert wekuLogos Solar Tech, timbovabvunza kuti zvakamira sei. Yakamira sei package yedu? So Zico package is a 3.2 kVA solar system in a just must product. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump. It powers a class A fridge, power TV. You buy a power my lights, energy saver lights up to 15. And then entertainment, charge some phone, my laptops, Wi-Fi, is it affordable because Zico represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed and supply price, it goes for 1,480. Exactly. Alright, koma package vanemari vanenge vachinzana sei? Kana takuenda pamusoro apa titakudawo from 5 kVA, 6.2 kVA, of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo ye 5 kVA. And then toenda pamusoro tenge takuitawo ma 10 kilowatt solar systems, of which aya anenge akuitwawo ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly, vanoda zvekutaurirana vema-layby, vema-terms, ma-civil servant nevane ma-customized service vanokubatai here. So kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or credit facility, with just 1.5 you can have this solar system. What deposit 70% of 1.5, and then the balance we attend in 2 months obva wapedza unakirwa wako nemagetsi ako. Wanakirwa waenda. Manumbers awasikuataura ndo ari kubuda pa screen apa. Saka as long as Zico ari brand ambassador weLogos Solar Tech, you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned.